Rusa Maz and Mama Socialites were decided kuti better kuching waiswa petition against the Mai Mazoe ne company yavo. Uye havasi kubatsira Mecky chero nemari ye Christmas yekuti atengere vana vake chikafu. Nekatani akuda kuzvura tu matensi akuda kuzvura. Akupota kukolapsa nechema. Inini zvakambouya ngai last week anditetete masland. Tikakoinyara kana asi mapuseni chibva yadzoka futi nyaya. Ini kazondibata machemero ameki. Machemero akakita ameki. Meki last week nyaya taurika ndakamutiti makorokoto meki nekupinda muchando. Akanditi tese edu tese. Ndikabva ndamuti are you okay? Akatamu okay. Nasi after phone call ndobva ndazotaura nameki. Meki. Arikuchemera rubatsiro kuti awane pokubatsawo ashande awane mari yekutumira vana vake kumusha. In this whole thing you can see kuti Mecky was sold a dream. Kana kuchando kwacho kusika kubatsiri kuti tengere vana chikafu chaicho che Christmas zvinobatsirei. Saka since the second attempt hanzi aiwa ngati mubatsirei. Abude mbama Mai Mazowe nekuti hazvisi kubatsira. Ana chano kwanza kuita agoni kana kupukunyuka chero kufamba chako achienda out there mo street anoswera akarinda mwana zvinorwadza zvachose dai agona kudzoka hake kumusha akontinue nezvanga achita because izvezvizvi pane live yakatoita akachenuruka kumeso chero makeup yacho haisi kugara newigi yakapfeka hazvisi kutomboenderana zvachose.